Chireka mwana dande and the Harare Boys Orchestra wakamana we patonasi. Pacha nzi wapinda DJ Tinozi pachirongwa. Ungatidi hapana. Ndokwaza nzvimbo dzese dzamuri matumi manase enyika. Aiwa munokwasara DJ Tinozi. Semaziwa ese zvamunoziwa chirongwa chine chifambisirwa na DJ Tinozi che dzandakusarudzirai. Ndakudzimudzirai panapa kari kupisa kandakagukuchira panapa aiwa. Akasi kubatika ndrutenda kubata nemagrovosi panapa. Kari kubva iko kuna Chireka. Kari kubva kuna Chireka. Aiwa kanini. Adzina Chireka nhasi chaandibata nhasi akati aiwa. Mukoma DJ Tinozi. Zvetenge tichibika zviya singu yete tichibika iya. Aiwa yaibva mukoma wangu ipai wanu isai kuwanu. Ndikati aiwa ndo zvatinogona ndo basa redu chairo. Ndikati kanonzaniko mukoma wangu zvikadzi aiwa kanonzi hanzi mhiko dzerudo. Aiwa ndikati mhiko ndo dzatinoisa kuwanhu. Takuisa mhiko. Arinzwi kureva kwenyu pane warinoda. Muri kuedza kuboronga kuti naye tirambane. Zvamuri kutambisa nguvani. Ungatidi hapana chimuchichiya chakazotorwa netinotenda Radio 5 rowera yemangoma. Chirongwa ndechedzandakusarudzirai patinotenda Radio 5 yakabata netinotenda TV. Mukomana wepadande Harare Boys wakomana wepatonasi. Kariseka Sunday kenyu ngwari kumakereke kwanga kuri sei kwanga kwakadi matina matirawo here. Kunonzi kurowa waya kuradanura waya. Mhiko dzerudo single. Kana kare kutanga dokumbirawo mhanyo ndo subscribe pa YouTube channel yakanziyo tinotenda TV ne yakanziyo tinotenda Radio 5. Wokomenda wodaika woshare ipa papo. Wamanya zvakare pa YouTube channel yake yakanziyo Chireka. Mobva mangosiya ma subscribe ukomenda papo chine ku like ipa papo mo share. Mumanya zvakare pa page rakanziro tinotenda TV nekanzi tinotenda Radio 5. Mongo ndo follow ipapapo. Zvenda kumberi zvenda kuseri. Kana musingari kurasikirwa nezvirongwa zvatinazvo panapa. Pane rudo vasikana musanyeperane. Muri kuzama zvenyu naye tirambane. Kana ruchinge rwabhebha imoto peturu. Kudzima kwacho kunokunetsai. Kana uchinge rwabhebha rudo runenge runoita seunge moto wepeturu. Hanzi kudzima kwacho kunotonetsa. Kana ukadzima nemvura haudzimi, ukadzima nei hazvidzimi. Zivai muri kuedza kuboronga. Wabvorongi awa kuedza kubvoronga.
mazuva ese ndinoda kutenda maboard members patinotendera radio 5 anoita kuti basa rifambe, anoita kuti zviende kumberi. Ndine chimbo choti wazhinji wakuziva maboard members ari pano patinotenda radio 5 anofambisa basa nevanobatawo mishini yedu, vanobata mishini yedu kuti zvinge zvichizobuda zvine quality iri nani inoteererekawo zvisina uzhazhiri mukati. Aiwa, zvinoda kutendwa, tinoda kuwatendawo vari kufambisa kuti tinotenda iende kumberi. Chiterera kureva kwangu mudiwa wangu iwe, inini wezvatiri kudai murwendo rwerudo. Ngativhure meso tiedze kuongorora nzira dzatiri kufamba dzine minzwa inobaya. Tikasainzvenga tinobayiwa, ngatichengete chidzidzo chedu iwewe. Zvatiri kudai murwendo rwerudo, ngativhure meso tiedze kuongorora nzira dzatiri kufamba dzine makomba akadzika. Tikasaenzenga tinowiramo, ngatichengete chidzidzo chedu iwewe. Tine 7 minutes tatanga chirongwa ichi tichiri kumawambo. Ndwarutanga kuti bata hamuna kurasikirwa nechirongwa ichi. Aiwa, hamuna kurasikirwa. Kana wine data rako hako, kana wine data rako, teerera chirongwa ichi kusvika kumagumo. Mosheni Moshilo Katina Buraye Gungwa Clear. Unangwada kutaurawo tinotenda radio 5, wanangwada kukurukurawo radio namba dziripo, namba dzinotidzo +27623732521. Wanangwada kuadvertise nesu paradio. Aiwa, takasununguka, tiripo. Tinongotaurira nandi tiri wanu here, tinogara pasi totaura ma music enyu, ma advert enyu oiswa kuwanu. Zvako zvoenda kumberi, zvoenda kuseri. Garai pasi muteerere. Yeti master Sidza. Teach them your lesson. Amba mfano wangu. Anzi waya dzacho unge dziri kubuda muocean. Music andinayo panapa yakati wande chayabva kuma board members yandirawo kudamburira ipanapa yakawanda chaizvo panapa kusvika tandobata 1 hour tiripo tichirowa mangoma chete.